Eh, tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva chachimwe chirongwa. Sokungolinye uhlelo mhuri yeZimbabwe siyalibingelela lingabe linjani emakhaya. Tichirimo munzvimbo iyoyo eh, yamakationa tiri kwaChief Nyamukoho ndopatichiri toda tisati tadzokera kaguta reHarare toda kumbonzwisa kuti Chiiko chakanyatsotora nzvimbo nekuti zvinhu zvacho hazvisi kunzwisisika. Hakuzwisiseki. Saka tinoda kuti timbotaura nasabhuku uyezve nasadunhu vatiudzewo kuti chii chiri kutora nzvimbo. E, tabva pano zvakare toda kuzoenda kakunoona iye sabhuku uyu tomubvunza kuti chivanhu chekupi chamuri kutiitirawo muzimbabwe ichi tabva kwaari toda kuenda futi kuna mambo tinobvunza kakuti nhai mambo chiiko chiri kuitika munzvimbo menyu ichi asi vanhu havachakuteerere here nhai chief nyamukoho ndo pari kutangira nhau yedu ipapo liqiniso mhuri yezimbabwe singakabuyeli eharare silokhe sisakhona endaweni emthoko sifuna phela ukuzwisisa ukuthi kathi kuyenzakalani endaweni leyi yisintu sangaphi lesi sesenzakala endaweni leyi uh, sizakhuluma phela labo sabhuku abendawo labakhulu bangikhona siphinde njalo sikhulume lo chief unyamkhowo sizwisise ukuthi kanti uhamba njani chief abantu abasakulaleli yini nguwe yini ovumelayo ukuthi izinto ezinje ziqhubeke zisenzakala endaweni yakho Tinonzwa zvakare ka kuti bamunini ava ndisabhuku asi vakazvipa usabhuku nekuti mataurwa azvo kuti kana manyatsoteerera panhau yakapfuura iya havasi sabhuku. Ichokwadi mazvinzwirawo uh, vemabhuku vachitaura kuthiwe usabhuku lo uzinika yini isikhundla sokuba ngusabhuku kodwa yena engasosabhuku kulalapha avela khona wafika endaweni wathi yena wasezinika yini isihlalo sokuba ezithi yena ngusabhuku Eh, saka regedzai tipinde muchirongwa chezuva ranhasi eh, tisati taenda kuna ivo vamapundu vacho katimbonzwa kuti eh, iye anombonzi mapundu ndiani eh, uyezve zviri kuitika izvi zviri kufamba sei Ichokwadi mhuri yeZimbabwe manini sithathe lesi sikhathi sihambe ke siyebonana lo sabhuku sizwe ukuthi kathi yena uvele ungubani nguye ubamncane wokugamula kathathu aizviitirei wayekwenzelani yeah. sifuna ukuthi siyekhuluma laye regai tipinde muchirongwa chezuva ranhasi rangu zita ndinonzi andrew neshamba elami ibizo nginguthadiwa nashekutama umandlovu wenu asi nguva dzese mhuri yezimbabwe tinokurudzira kusubscribe kudrumas media Drumas Media, taking you to another level. Ndonzi Naomi Makoni. E, chandamirira pano ndotokumirira kutsinhira pakusvinura ipapo nekuti ndini ndakaenda komutora kunhingi kumochari kukotwa tabva tauya pano muno zvakanakanaka but haa tingangoti zvaingotaurikawo zvakawanda kana iye bamboyo kana pano kurara haana vakadziwo kusvikira naona nhasi sititiige inini mbana wangu iwawa amai wavo ambuya ambuya wake mukomana uyu nditete wangu hanzvadzi yababa wangu Saka ndanga ndindori pano ndabva kumutora muzukuru wangu kuti auya pano zvekutaura hazvisi kupera kana kuti ndoonawo mwana wangu uyo kuti anouyawo pano kuzorara iyo akazotouya mangwana acho achipfugama apa nomukomana iye anofamba naye akanditema ruoko iri kwakungosvika kuti mamuka sei bva asimuka bva aenda kusvikira naona nhasi hatina kuonawo kana munoora wangu uyo kana mwana wangu uyo kuti auye kuzomutsa kuti mamuka sei pano hapana. Chokwadi tanzi body view. Iwo wanga wari pamberi, isisu vamwe ndiwo wakatanga madzibambo, isisu tichizoteera hedu kumashure. Chokwadi takamuona muzukuru wangu akashama akati ah, vazomuvhara nomachira nokuti vachimuvhara muzukuru wangu akasviniwa chokwadi ichocho. Nhau yamataura yekutemwa ruoko mati chii chakaitika? Inini kutemwa ruoko kwandakaita. Makatemwa nani? Ndakatemwa nomukomana anoita muzukuru akapesveriwa naiye Mapundu uyu. Nokuti ini ndiri sabhuku ndakabatira kwanhete bhuku. Tinotoziva namambo, tinotoziva nevese vakagara kure edu masabhuku kuti ini ndiri sabhuku. Zvadaro mukomana uyu anga achigara naambuya wake. Ambuya wake ava iye mukomana uyu baba wake muMalawi vakaenda. Saka ndokuuya kundikumbira kuti ndakugara hangu paambuya. Ndikati aiwa zvirambidzwe gara hako. Hakuna kupera mazuva mairi auya futi akanzi handichagara muno ndakugara mamapundu. Ndikati kana uchigara mamapundu enda hako asi munda hautakure tinopa munhu. Zvikanzi inini munda ndikutotakura kana mapundu anditi tora munda ndowako. Chokwadi tikanetsana tikasheedza mambo akauya katatu iwo achitiza havana kuoneka. Saka tagara gara kubva amangara kubva apisa magadheni. Vanhu kubva vamhangara. Mukomana uye kubva atiza. Bva tazoenda kukoti isisu. Vatazonzi no, no Zanu PF ukapuwe tsamba namambo tione kutongwa kwamakaita. Ndochokwadi ya secretary yawo kubva wabva wandinyorera tsamba. Ndobva ndabva ipapo mambo zvikanzi kutodana mambo bva ndazoona mambo wayo zvikanzi aiwa tosangana kwaMutoko. Bva ndazosangana namambo kwaMutoko ndiye akazondinyorera bva andiisira chidhinho. Kubva tazoenda naye kukoti. Mukomana uye kubva yafa kwake. Ndobva tabuda tese tanga tiri 18 tasvika kuno kumba ndokubva azoisa kubva azotaura nasekretary kuti wadaidzeiwe kusungwa wauye vese tisangane chiri chipiri. Vataenda kwamambo ndobva tasvikawo kubvisawo bano redu rokumutsana namambo. Mambo akasvika tikati a chokwadi zvikanzi imimi zvomochiita isu takataura kare kuti munda ndowenyu imimi kana masvika ipai munhu arime kana maona asingarime bamoisa vanhu vachirenda mumunda imomo. Izvo mati iye akatiza akaenda. Saka chokwadi mumunda imomo ndakatoisa vanhu vachirenda vari kutorima madomasi imomo nochibage nomagaka. Saka zvakazondishamisa musi weindependence ndopaakauya bva andisvikira ndisipo mangwana acho kubva auya. Takasvikira ini kamwana karipo zvikanzi gogo matambara anga ari pano anga achidei zvikanzi hapana zvaataura andosiya aisa muchinjikwa pamukova ndikati oraiti. Mangwana acho vandaridza simbi bva ndazivisa vanhu kuti ndozvandaitwa. Saka mafunga ndikati ndakuenda kupolisi kozvitaura. Hatina kuzoenda kupolisi nguva nguva ndizonzwe matambara uya ari kuuya kauya akabata chindiro chake chinonhunduhwa reza tsono mhiripiri tsito zvirimo munochijira chichena chakaiswa mundiro muya abva asvika pachivanzi pakaisa muchinjikwa paya akupfugama kuti achokorere ipapo vandasvika ini vandazvibata ndikati uda kuitei nguva yakare ndizoone mudungo uri kuuya wevanhu kwatsu ndikati ko zvaita sezvikanzi arova pungwa achiba mumagadheni nokumaminda Ndopandakazoenda naye nomupurisa kuSusa. Saka mapurisa epasuse ndiye akazoita uori. Ndiye akazomusiya bva ndatwasura kuti muri kumurega nezvaari kuita mumaraini. Tamuzi achakuwadza vanhu. Chokwadi ndakazoti ndichisvika kumaguva ndizonzwa kuridza futi simbi pabhero rangu rinoridzira vanhu. Ndazosvika pamba paye ndopandakasvika ari kurova madhoo yangu achimwaya madhaka mumba. Achirova madhoo achimwaya madhaka ndikati ko zvaita sei zvikanzi watosvika ndiye ndikutsvaga chishaya iwe. Saka kuti pamba panga pasina munhu chokwadi akasvika kundidzora makumbo hembe dzangu dzese dzikavhara maziso. Vandasara ndisina kupfeka. Mukadzi wacho anga aripo kubva mupa chitsvimbo. Vandirova apa nechitsvimbo chiye. Kuda kuti anditeme musoro ndipo pandakazodai noruoko. Vachandoti ka chimuti chiye. Bhondo kubva rabuda. Kubva ndazobuda ipapo ndiri kumhanya ndichienda kumapurisa. Saka ndakanga ndanyoresa peace order kuti arege kusvika kuno. Ndakamuona ana iye mapunduyo. Waanaye izvozvi adzoka futi amo mumunda imomo futi. Saka ndatadza kuziva kuti kurarama kwacho upenyu hwacho nofunga achaya nokuti musi wechipiri ndakamuona kuseni seni ini ndarara pano musi ndamukira ndakamuona ari kutobva pamba pangu kana kuti akapaisei hapana chandichaziva ba Tinonzwa zvakare kuti imimi naiye Mapundu uyu hamusi kuwirirana. Chokwadi. Tichitarisa nzvimbo zvichinzi Mapundu akanga ati ndakuenda ndokubva azoregedza kuenda akati ndofanira kuramba ndiri panzvimbo. Nhau yakanyatsomira sei? Nhau iyi iye Mapundu ari Imuri wagari kuno here kana kuti makaita kuuya kuno? Aiwa ini ndiri mugari muno. Ndakaberekwa muno. Ana sekuru wangu wakauya 1941 vachibva kwaSeke. Saka nhau yacho iripo waridziwo bhuku chaiwo waMapundu waigara kuMbeza. Saka wakabva kuMbeza uku nonhau yainetsa noShumba. Kubva watiza kubva ikoko, kubva wauya achikumbira mavhareta pokugara. Havana kubvira waita bhuku ravo kupi? Kuno. Saka baba mukomana uyo wangu ari kumapurazi kuShamva Road panovhura. Saka kwakazonzi kwavhuriwa kumbeza ndokuoneka kwakaita amapundu bva wadzokera kuenda kumusha kwavo. Iwo baba wake mukomana uyu wakazouya kuno iye anga aberekwa manje wakazosvikira vanhu tese tabva kusedu tateera mabhohoro noroad yanga iri kurefu. Ndopawakazouya achisvika kuna baba wangu tsano ndauya ini ndasvikira kunzi amapundu atama ndoita sei zvikanzi ah, madingi enda ikoko bva waenda anzi ah, inini ndatama kana uchidawo iwe wotera wouya kuno zvikanzi aiwa ndakuchindoenda hangu ndokumbirawo madzisahwira ndigare naye ndopawakazouya achikumbirawo kwahotera kuti tigarisane kubva wagara zvino chitaimo taimo tizoshamisike kuzonzwa kuti watozvinyoresa kuti ndini mapundu saka amapundu takazovatora wakauya wakamubvunza kuti Iwe uri mapundu here? Zvikanzi kwete. Hanzi uri ani? Hanzi kusukweni. Zvikanzi ko bhuku ramapundu wakazotora kupi? Ndofunga secretary wanga waripo apa paakabvunziwa. Wakatotorepi bhuku ramapundu ini munondiziva kuti handikuzive zvikanzi namambo. Hinga ko uri kuti ndibaba wangu. Wakuti nhasi handiwazive ndava yei. Mazviona? Saka ndiyo mapokero tiri kuita ari kuti vanhu vari kupinda vaya ari kuti atore nzvimbo iyo yese kwamapundu iyo kwahoterayo aite wanhu wake asi munomu haana bhuku kana kuti wakatora bhuku kuno hatizizive kana kuti akazondipuwa sei kukotwa ikoko mwaningwa iwo amapundu akati ndino mahezi yangu tu yo headman no hezi yangu yo bhuku rangu ini handakuzviziva baini kuti uyu ano bhuku mubvunze kuti akatora sei Akanzi namambo handiti ukuzvinzwa zvikanzi e zvikanzi saka uri ani iyo hanzi ndiri kusukweni zvikanzi saka uri kuda bhuku lokwakusukweni zvikanzi e zvikanzi hama dzako dziripi zvikanzi handina hama hawa hauna hama ko bhuku uda kuridi unoripa ani hanzi vana vangu vatamumisidzirana ipapo kuzosheedziwa futi namambo havana kuzobvira vauya basa kana nanhasi ndipo ndakusvikira kutemwa ruoko iri ndatolemara nomukomana iyeye zvaariko akuchiuya futi mamwezuro yano Ndaenda kunotemha madomasi akauya mumunda imomo ndiri kutemha madomasi kuuya no nofoni yacho kunditora kadhi. Vandamuti ah, ko kunditora kadhi ndaita sei haana kudaira. Kuvhazo yanzi buda imomo. Kutemha madomasi. Saka ini handina kubuda ndataura chokwadi ndakaramba ndichitemha madomasi. Ndakutemha madomasi yangu yaye ndapedza. Ndobva ndatsiga mugomo wangu. Zvikanzi ndakapuwa tsamba iyi. Yakanzi mimi hamufaniri kusvika muno mumunda. Handina kumudaira vakomana vari ikoko vari kurima ndakati ndakairo peace order makaiona hanzi eh ndikati ko iro pepa akupa iro kunzi inini handitsike muno razobvepi zvikanzi handisi kuziva saka ndabva ndaenda kukobva ndafonera mupurisa watakaenda koko ndikati imi mukomana ari kuramba achindishupa pamwe achandiuraya ndipeyo nhamba dzenyu dzofoni saka mupurisa iye ndakabva ndamufonera kuti imiwe ndiyo yakuno futi nomukomana zvikanzi uyai futi muvhurise chidhekoti renyu Saka ndobva ndaenda kukotwa ini ndasangana vanhu vandaona secretary uye chiri chipiri wangu achitonga ndinozotaurwa nawo pahangu ana major civil vandaona secretary uye nakanzira ngaripo ndikati ndiyo iri uku zvikanzi aya chienda kupolisi iyo vandaenda kupolisi kuye kubva ndavataurira zvikanzi a ah, vanhu vese mapurisa ese ari kui yari kunhau iri kuitika yemaelection saka inozo yafriday muende kuborder Saka kuborder ndiko kwandanga ndiri Friday ndiko kwandakapereka nyaya yangu kuti ndozvandakuitiwa ndakutoriwa card. Asi kuseni seni chipiri ndakamuona achibva paumba ipapo kana kuti ada kuitei futi pamwe vanhu vachandiona ndafa nekuti akazosara inini ndaenda kuno ruoko akazosara achibatidza paumba achipisa akatyora mupanda ndaichikorora chibage ndichiisa panze akajora chese chibage achipisa ipapo zvekuti mapurisa akazondafonera ndafona kuti ndiyo tasvikira kumba kanzi mi musabate baendai korapiwa ndazoenda kuisiwa purasta Mapurisa akazouya noumwe kwaChingwena nomupurisa wepasusu wakaona izvozvo zvese zviripo wakanditi jora ino machira anga asungirira kusimbi uko wakanditi endai munozvirasa hazvina basa mwaya esauti ndobva ndazvisunungura zvimachira zviye vandazojora jora zvangu bva ndaenda kunorasa zvakazooniwa nomapurisa saka ndiro dambudziko ndinaro nomukomana anonzi mapundu zvokuti kana ava vese ava namambo nowa vanozviziva mambo akazondiona akati matya ruoko mukweguru ndikati zvikanzi ah pari zvino ndingaite sei Hapana zvandingaite izvo mati ndiri kuchipatara. Ndakazotovateera uripo musi wakanzi uri kuya mai Mnangagwa ndakatovateera kukotwa wese na nevakuru vedu aMuzarabani ndakatovaonera kukotwa ndipo vakatondiona plaster yangu. E, tanzwa kuti imimi muri mukuru wemasabhuku. E, ndeda kuti mumbotitsanangurawo nhau yamapundu yakamira sei? Ah, nhau yamapundu. Maybe mungatange mazvizivisa kuti ndimani. Ini ndinoitwa sabhuku Muzarabani. Kana kuti sakuchisokonya inoitwa Jairos. Saka manje nyaya yamapundu iyi tingangoti vanogara vachingopopotedzana dzichiuya kumatare kwachifo. Nyaya chaiyo chaiyo vari kunyanya kudenhana inini haanobva vashaya kuti ndeipi. Kana kuti pano tinosimboti kana vachitongana zviye zvi tinombouyawo kumuganhu, muganhu wavo iwo wana mapundu ini handisaida kusvika uko. Asi ndongonzwa zvangu vachinzi vanonetsana, vanonetsana. Shuwa ndakambovaona mumusi wakabhanijwa ruoko, ndobva ndabvunza kuindawa ruoko hanzvadzi, bcause inini hanzvadzi yavo neni takaroora pamwe chete. Saka nahanzvadzi ndakandopota ndichivabvunza, ko chiko hanzvadzi munobhanija maoko? Hanzi ha, ndakarohwa nesimbi nomukomana wokwaMapundu, tiri kunyanya kunetsana nonyaya yemunda. Saka kuti ndichizive munda wacho kuti titi handisai ndambopasvikawo pamunda pacho, asi kundizivisa kuti tiri kunetsana, shuwa vari kunetsana namapundu kusvikira napari nhasi vari kungonetsana. Vakatotsvitsana mumakoti, chibvunzawo koinda ati atiri kukoti, tatabva tatorwa takawanda. Shuwa vanhu vacho takavaona vari pachifi vakazara vakawanda, vachiti tese isisu tese takatiri kukoti kotongana nomukomana upi iyeyuyu, asi mhosva yamudii yamurova mukomana iyeye, hanzi ane mhosva. Ndo nyaya yacho yavari kunyanya kunetsana namapundu. Hameno kuti ichapera sei nyaya iyoyo. Ndofunga mhuri yeZimbabwe manzwa zvataurwa nasadunhu, manzwa zvataurwa nasabhuku. Zvese zvinongoratidza kuti sabhuku Mapundu vane mibvunzo yakawanda yavanofanira kutipindura. Liqiniso mhuri yeZimbabwe, lizwile konke ade kukhulunywa, konke nje kubuyela kuyisabhuku Mapundu. Sifuna ukuzwisisa, khanya ngani konke kubuyela njalo kuye. Ulembuzo amele eyiphendule, kulalapho esifuna ukuchasiselwa khona sizwisise. Ndofunga iwo sabhuku Mapundu vakamboona chirongwa chatakaburitsa chiya zuro. Izvo zvavati ko vanhu vari kupi, vasatione kunonoka, tanga tichiuya. Tanga tichitouya, tiri munzira. Tiri munzira. Siyeza. Saka tiri kuuya sabhuku Mapundu, tizonzwa kuti zvakamira sei. Chokwadi, njengensuku zonke, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.